Maswera sei muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 28 years ekuberekwa. Ndine umwe mukadzi uyo wandiri kufambidzana naye ndewe chikuru zvake mukadzi iyeye, but dambudziko riripo mukoma nderekuti handi kuti ndinge ndichidanana nevasikana vezera rangu. Tiri kutonetsana izvezvi, and what worries me is that mukadzi uyu ane mari yakawandisa ende dzimwe nguva anotomboisa mathreats pamusoro peupenyu hwangu, like achiti kana ukaramba uchingoita zvemamwe magirlfriends ndichakutsvakira hitman ndokuuraya. Ndakamuti, iwe hitman munomu muZimbabwe unowana kupi ehitman? Akangoseka akati, kana muno musina mahitman then hapana problem, chingoramba uchiita zvauri kuita. Pakatangira maproblems edu mukoma, this was after taenda kuyouth service nevamwe vasikana vekuchechi kwedu, but we went to another province. Ndakabva ndachizonosangana neumwewo musikana wezera rangu uyo yakanditora mwoyo, saka akazozviziva. Musikana iyeye ndainge ndakamuudza about mukadzi wandiri kufambidzana naye. Ndikamuudza kuti ndine mukadzi wandiri kufambidzana naye, ndakatanga kudanana naye kubva ndechiri form 3. She used to be a teacher pachikoro pedu, then ndokubva achizosiya teaching mushure mekunge ashayikirwa nemurume wake. So since we were very close, ainge atombori neimwe boyfriend, akati umwe munhu ndingagomudii, ndinoda iwewe. Akati nezera rangu ndainge ndisingazombofi ndakamuchita, ndainge ndichimuda ipapo, but now ndava kutanga kucalculate ndichiona uye zvekare I can see kuti relationship yedu iyi mukoma hakuna kwatingaenda, because iye mukuru kwandiri. Aitombova nenguva dzekuti aindiudza kuti ndinoda mwana newe, but as time went on then I discovered kuti kungondinyephera zvake, haatodi kuti ange achindiitira mwana. It is just that anenge achingoda kuti ndinge ndichingofeel good about myself. Vamwewo vezera rangu vatova nevana, so when I told her kuti neniwo ndinoda kuti ndinge ndichizonziwo baba, akati kwandiri, mirira nguva yaMwari. But iyi mukoma, how can I be told kuti mirira nguva yaMwari nemunhu mukuru atori nevana vake, vamwe vatori kumhiri kwemakungwa, atori nevamwe vana mukomanashi avo vatova nevana vatokura. So iye anongonakidzwa nebonde iro ratinoita. Anoti ndinomugutsa, but I've been thinking a lot, I'm still very young, ndatokura kudai, ende vamwe vezera rangu vatova nevakadzi, ndichingori kungodanana naye mukadzi iyeye. Maparents angu havatozvizivi kuti ndine munhu wandinofambidzana naye. As for my mom, vakatombondibvunza kuti naiwe ko tichazozivawo musikana wako rini? Ndakashaya kuti ndovapindura ndichiti kudii, nekuda kwekuti ndakaona kuti hazvitoite kuti ndinge ndichizovaudza kuti ndiri kudanana nevamwe vainge vambori mem vepachikoro apo pandakadzidza secondary school. Nekuti iye akati, in whatever that you do, haufaniri kuti unge uchizoudza vanhu kuti inini ndiri munhu wako. Saka ndakamubvunza ndikati, okay, right now uri kunditi handifaniri kuti ndinge ndichiudza vanhu, right? Apa at the same time uri kuti tichazosvika pakuzochata tose, like how is it going to work exactly? Kana ndikamubvunza mibvunzo yakaita seizvozvo, anotanga kupopota, anotsamwa, anenge asingadi
kuti ndinge ndichimuudza zvose izvozvo. Anenge achiti you don't have to ask me so many stupid questions like that, but mibvunzo yandinotoona sekunge itoriwo legit, mibvunzo iyoyo yekuti if she really cared about me aifanira kuti ange achindipindura. In terms of my hitman, ndaneta nemathreats ake. Akanditi muno muZimbabwe hazvinetse mhani, ndine vanhu vandinoziva vakawanda, ende ainge achireva kuti anowirirana nemasi10. Akati iwe ndinongokupfuudza iwewe kana ukada kundiitira musarinya. Ende rimwe dambudziko riripo mukoma nderekuti zvose zvaakanditengera kana motikari yandinofamba nayo, kana tikangoita sekunge tinenge tanetsana, anotobva anditorera motikari. Ndinongobuda pamba then ndobva ndaudza vabereki kuti ndikumboendesa motikari kuservice, inotorwa yotombonogara kumba kwake kwemazuva. Ndakamboramba nerimwe zuva ndikati iwe motikari iyi ndakaishandira. Akati wow, kana wakaishandira hapana problem. Ndakazongokaruka ndatokombwa nemabhenzi maviri, imwe kumberi imwe kumashure. Varume vainge varimo vainge vachitowavha down vachitimisa motikari. Ndakamisa motikari because ndainge ndava kutya. Ndokubva vanditi ndinge ndichiita U10. Apa ndainge ndichitoenda kutonoona umwe musikana uyo wandainge ndichifambidzana naye at that time. Ndainge ndichida kutonomuudza kuti izvi ndo zviri kuitika mulife mangu. Then kana kuri kunzi tinobuda zvedu muZimbabwe, tobva tabuda muZimbabwe totsvaka kumwe kwekuenda kunogara. Saka vakanditi ita U10 shamwari. Ndikabva ndaita U10 ndisingazivi kuti ainge ari matsotsi here kana kuti ainge ari mapurisa. Vakandiperekedza kusvika ndichizonosvika pamba pemukadzi wandinofambidzana naye. So then ndokubva achizoti ndinge ndichipaka motikari. Ndakapaka motikari pamba pake ndikadzokera kumba nekombi. Akatondiperekedza netsoka akati nhasi ndikuda kukudzidzisa chikoro, haufaniri kuti unge uchizova like kakutu kekuti kanoti kana kadya kakaguta then kanobva kachizoruma ruoko runokapa zvokudya. Ndozvaakataura ipapo. Akanditi I hope kuti you have learned your lesson. Saka ndozvimwe zvinondityisa izvozvo pose apo paanoita mathreats ekuti iwewe haundinetsi asi ndinokuda, ndokusaka ndisingadi kukutumidzira imbwa dzangu. Anenge achitoti imbwa dzake kana kuti mapitbulls angu. Anotaura iye achiti haungambondinetse iwe, ndinongokutumidzira mapitbulls angu, they will deal with you violently. Saka ndozvandiunzawo pano mukoma. Ndinodawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira. Should I continue nerelationship iyi here or I should continue nemusikana wandiri kufambidzana naye, even though achimuthreatena. Anoti iye Bulawayo, it is my city, because ndiko kwaakakurirawo kuBulawayo ikoko. Kana ukamunzwa achitaura unokwanisa kutofungidzira kuti mundevele, but she is not a Ndebele woman, just that akakurira kuBulawayo, but anotongoti iye mundevele even though ari mushona. Saka anoti kuBulawayo akundinetsi, vanoswera awanikwa because musikana uyo wandiri kufambidzana naye iye anobvawo kuBulawayo ikoko. Saka akati I will find her unless if you stop dating her. Saka chandiunza pano ndikudawo advice kubva kune vedare renyu. Should I continue with this relationship or not? Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi zvakatangira tichiri kuhigh school to this very day they are still dating. Strange things they do happen in this world. Hanzi dambudziko riripo nderekuti she does not want me to move on. Ndakura iko zvinozve. Hanzi ndava kudawo kuti ndinge ndichiwanawo musikanawo wezera rangu, but hanzi haadi kuti ndinge ndichiita move on. She threatens me pose apo pandinenge
ndavawo nemusikana wezera rangu wandinenge ndofambidzana naye. Ngatitaurei navo mucomment section mukoma vedu ava. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndakaroora mwana wembinga, but now I am regretting. Every night pane munhu uyo anouya pambhedha pedu obva arara nemukadzi wangu. Mukoma, ndo zviri kuitika. Zita rangu ndinonzi Leonard, my real name. Vazhinji vanongonditi Leo. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 34 years ekuberekwa. Ndakangokurirawo munhamo. I used to be a hustler. Kwedu kwatakakurira kukuwadzana. Vabereki vangu vakauyawo nevabereki vavo apo pavainge vachiri vana vadiki. Baba ivo pavainge vachiri vapenyu, pavaiwanzokutaura nyaya iyoyo vainge vachiti vakauya kunoko apo pavainge vachiri ne12 years muno muZimbabwe. Uye zvekare namama vangu hanzi vakazotevera, but vainge vakura ndokubva vachizotsvakirwa mukadzi, ndokubva vachizotanga kugara namai. Saka vabereki vangu vainge vachibva kuMalawi, vaishandawo mumaprazi kumarondera uko. Vakabva vachizotenga imba mukuwadzana. Ndo mandakakurirawo. Upenyu hwainge hwakaoma. I started hustling from a very young age. Izvo zvakazoita kuti ndinge ndichizosangana naMashia mushure mekunge tatanga kurova mamwe madhiri ekuhodha chibage kuZambia. Paya pakambonetsa muZimbabwe chikafu. I was still very young. Ndikabva ndachizoconnecta vakazova vatezvara vangu neumwe murume ainge ari minister wekuZambia, ainge aine maprazi, saka ainge achida kuunza chibage chake muZimbabwe. Ivo vainge vaine matrack vatezvara vangu. Ndikabva ndachizomuona Mashia, ndikaona kuti musikana ainge akanaka kwazvo. We then started dating and they approved of that relationship. Pandainge ndodanana naye mwana wembinga, I thought kuti I had won the lottery. Little did I know kuti mukadzi wandainge ndava kuroora ainge akaitwa mukadzi wechikwambo. Ndokusaka vasina kumboramba pavakazviziva kuti ndainge ndava kudanana nemwana wavo, ndainge ndakamubvisa mumandara. Ndo zvakaita kuti vange vachizobvuma, nekuti ainge akatomboita vamwe varume before vakaedza kurara naye. Vamwe vaainge akatombotsvakirwa nababa vake kuti ange achizoroorwa nemurume iyeye, but hanzi akazofa ari pamusoro pake. Takazochata tikabva tachizotengerwa imba, tikatanga kugara tose. Patainge tichiri mukomana nemusikana, zvose izvi mukoma hazvina kumbogara zvakaitika. It's like kumupfekedza kwandakaita ring ndokwakabva kwachizotsamwisa chikwambo chacho ichocho. When we got married, everything looked perfect. We had a very beautiful wedding and her parents ndo vakabhadhara for the wedding venue at a private lodge kuNyanga. Uko ndo kwatakachatira. It was a small gathering of less than 30 people that were there. It was beautiful. Then takazoti taenda kuhoneymoon. We went to Dubai and takati tiriko kuDubai ainge asingadi kurara neni. She did not feel comfortable. Aingoti mudumbu mangu muri kurwadza. We then moved in together into our townhouse yandichangoti muAvondale. This was a gift that was given to us on our wedding day. Vakatoita announcement yekuti vainge vatitengera imba kuAvondale. It was beautiful and it was as if I was now in paradise. Then the first time pandakaona chinhu chinonzi chikwambo, I remember it very clearly. After tabva kuDubai, it was 12 a.m. Pandakamuka ndikanzwa kuti muroom mainge muchitonhora. Ndakamuka ndikati, baby Kasim, wabatidza aircon here? Because I was freezing. Ndainge ndichitobvunda nechando
ndopandakatarisa ndikaona kuti iye mudzimai wangu, she was sleeping right beside me, ainge akatorara achitoridza ngonono. Asi chakandinetsa ndechekuti ainge asina chaainge akapfeka, yet when we had gone to bed ainge atoramba kutorara neni. And then ndopandakabva ndachizonzwa kuti painge paine munhu uyo ainge achifamba mupassage slow as if munhu iyeye ainge achiita zvekudzedzereka, like ainge akaremerwa kana kudhakwa. Ndopandakazonzwa kuti gugugugu padome. Ndakasimuka ndikagara pambedha ndichiedza kuzungusa mudzimai wangu kuti ange achizomuka, but iye ainge akatofa nehope. Ndopandakaona dhoo richizvivhura riri rega. Ipapo ndainge ndava kufunga kuti zvino ndoita sei, because mumba tainge tisina kana weapon, tisina kana chatainge tiinacho. Ndopandakabva ndachizoona dhoo richizvivhura riri rega. Dhoo rakati razvivhura riri rega, light remupassage rakabva rachizoita on. Ndikabva ndachizoona kuti mainge muine murume murefu uyo ainge akamira padhuze nepadome, ainge aine mazioko ainge akareba. Murume iyeye akatanga kudzikira saizi yake kusvika achizoita kamunhu kapfupi pfupi kari black kakaita sekunge kainge kakazora matsito. Panguva iyoyo mukoma ndakabva ndachizobatwa nechiveve ndikatadza kana kusimuka kubva pandainge ndiri. Asi chakandishamisa ndechekuti vision yacho yakazoti ichinopera ndakatoona kuti ndainge ndakaradzikwa pafloor. Kamunhu ikako kakatanga kufamba zvishoma nezvishoma kachipinda mubedroom, kachifamba kachiita sekunge kakakuvara gumbo. Ndokusaka ndainge ndichinzwa sound yechinhu chainge chichikwevewa pafloor, kainge kachikweva gumbo rako rainge rakabhenda. Kakatanga kufamba about 10 seconds, kachifamba kakatarisa mudzimai wangu, kakatenderera bed about 3 times, ndokubva kachizokwira pambedha. Ndakabva ndachizomuona iye mudzimai wangu akamuka, but ainge akarara, nekuti akati amuka achivhura maziso ake ainge asingabwairi, uye zvekare ainge akangovhura muromo wake zvainge zvichityisa. Then ndokubva achizotanga kunyemwerera, ndokubva achizotanga kurara nacho chinhu ichocho. Ndakazovhunduka. Pandakavhunduka ndopandakanzwa mudzimai wangu achigeza. Ndakaenda kubathroom ndikamubvunza kuti ko zvainge zvaitika ainge azvionawo here. Ipapo akandinyepera akati kwete, akatanga kundipopotera akati close the door. Mushure mekunge ndamubvunza kuti iwe kuma 1 am ungageza uri kugezera chii? Apa waramba futi kuti tinge tichirara tose. Every night after that, after midnight, kamurume ikako kainge kachuya. Dzimwe nguva ndaikwanisa kungonzwa kuti pane zviri kuitika, mbedha uri kusheka, zviya zvinoratidza kuti pane vanhu vari kurara vose, but ndisingakwanisi kumuka. Pandaizomuka ndaizoona it's either mudzimai akagara pacouch achichema, ndikamubvunza ondipindura rafu. Ndakazoti nerimwe zuva mushure mekunge zvinhu izvi zvaitika, it was after about 2 weeks, ndichingozvitocha mumwoyo mangu ndichibvunza kuti asi chii chiri kuitika. Ipapo ndainge ndava kutofungidzira kuti maybe zvainge zviri zvekwedu. Ndikati sezvo ndichingonzwa zvichinzi vanhu vekuMalawi vanoshandisa mishonga yakaipa, maybe vabereki vangu vainge vaine mishonga yavainge vakaenda vakanotora kuMalawi, because vaiwanzo kuenda kuMalawi but havana kumbogara vakaenda neni kuMalawi. Ndakabva ndachizomuti you know what Mashia, inini ndava kuenda kunotaura nevabereki vako because handisi kuziva kuti chii chiri kumboitika. Ndopa akazotanga kuchema, akabva achizondiudza kuti vabereki vake mushure mekunge paitika accident, hanzi rimwe truck ravo rakatsika umwe mukadzi nomasvingo uyo ainge achiita zvekutengesa. Hanzi driver akanosimudza truck akasazviona kuti painge paine umwe mukadzi uyo ainge akamira padhuze nepatrack. Mukadzi iye amenowo kuti chii chakaitika haana kusuduruka in time,
akabva achizohakwa hanzi dhirezi akanodonhera muzasi metrela kwava kutsikwa nevhiri retrela akafa. Hanzi vainge vachifanira kuti vange vachiripa but havana kuzoita saizvozvo. Vakabva vachizopiwa mishonga iyo yaakati akaudzwa nevabereki vake kuti vakazoenda vakanogadzika hari pamusoro peguva rake mukadzi iyeye. Vakazotora hari yacho iyoyo vakazoenda nayo kuCape Town vakanoirasira mugungwa. Ndokuvhara kwavainge vakaita mweya wake. Akazotanga kuuya. Hanzi iye Marcia atori nenguva dzimwe dzekuti aitombotanga kupenga, otomboshayikwa pamba. Iye ainge achiti hanzi panguva iyoyo apo paainge achiita sekunge anopenga, aingoona achidaidzwa noumwe mukadzi uyo aimuti handi kune kwandiri kuda kuenda newe. Obva atotanga kutotevera achitaura naye mukadzi wacho iyeye. Dzimwe nguva aikwanisa kuzobatwa ava kutoda kusvika kana kumasvingo abva kuHarare achifamba netsoka. Saka pavakaona kuti ainge ava kutambudzika, ndo paanoti vakabva vachizoenda kune imwe n'anga iyo yakazovaudza kuti kana muchida kuti mwana wenyu ange achiita normal, ndava kukutengeserai sekuru vangu chainge chakaitwa chikwambo chavo. Sekuru vacho yainge imboriwo n'anga, ndokubva mweya wavo wazomutswa ukaitwa chikwambo nekuda kwekuti vainge vaine simba reun'anga. Ndivo vainge vava kuvhikira mudzimai wangu kuti asapenga, but the price of the covenant is that mudzimai wangu mukadzi wechikwambo akabva aitwa mukadzi wechikwambo. Ndakamuti kosei wakabvuma kuita zvinhu zvakadaro? Akati waida kuti ndinge ndichiita sei? Unofungidzira kuti zviri nyore here kuti unonzi unofamba kubva kuno kuHarare uchienda kumasvingo netsoka? Saka ndakazoenda ndikanotaura navatezvara vangu, vakati mukwasha ndo zviripo. Ndainge ndisingazivi panguva yacho iyoyo kuti kana kuri kunzi mukadzi anenge ari mukadzi wechikwambo, kana iwewe ukazomutora ukamuita mukadzi wako, vana vamunenge muchazoita vanenge vasiri vana vako. Ipapo handina kuudzwa, vakandinyepera, havana kundibudira pachena. Fast forward mukoma, tava nevana vedu. Vana ava zvinonzi even though vari vana vangu biologically but spiritually hanzi havasi vana vangu. Vana ivavava vatori vana vasekuru ivavo avo vakamutswa kumakuva vainge vari n'anga. Mukomanashi, it is like a movie. Vana ava vanokwanisa kungotanga kungochema vachiti toda kuenda kunoona hama dzedu. Kana vatanga kuchema kudaro vachiti toda kuenda kunoona hama dzedu, musafungidzira kuti vanenge vachida kunoona hama dzangu. Kwete, vanenge vachida kutoenda kwaMutare uko kune n'anga yacho iyo yakabetsera vatezvara vangu. Ndainge ndichimboti kunyepa hakuna zvinhu zvakadaro. Mukomanashi, vana vangu nerimwe zuva ndakati ndanetsana navo ndikati imi handidi kuti munge muchindipengera. Hama dzenyu dzipi dzamunoziva? Vakangobuda vana ndokubva vatanga kufamba. Vaifamba neimwe speed yekuti handizivi kuti ndingazvirondedzera ndichiti kudii. Mukomanashi, kwandakazovabatira kwacho zvechokwadi vainge vachitofamba vachida kutoenda kwaMutare netsoka. Vana ava dzimwe nguva vanongotorwa namai vavo vobva vaendeswa kumabvuku. Ndangochinjawo location uko kunogara dzimwe hama dzen'anga iyo yainge imbori n'anga yacho iyoyo inova iine mweya uyo wakazomutswa ukaitwa chikwambo. Vanoenda vonosiyiwa ikoko. Apa vanenge vachitochema vachiti toda kuenda kunoona hama dzababa vedu. Vanozoti kana vasvika ikoko hanzi vanenge vachifara zvisingaite, vachifara vachiti tiri kufara nhasi, maita basa matiunzawo pano pane hama dzedu, not kuya kwamunombotiendesa. Apa vanenge vachireva kuti hama dzangu inini, nekuti baba vakazonotora dzimwe hama dzavo kuMalawi
dzikazotanga kugarawo munomu muZimbabwe. Saka ndidzo dzimwe hama dzangu idzo dziri munomu muZimbabwe. Mukoma, nyaya yandiunza pano inyaya inogara ichindinetsa mumwoyo mangu. Muupenyu hwangu ndainge ndakazviudza kuti handidi kuti ndinge ndichizonzi ndaenda kun'anga, but dzimwe nguva ndinozvibvunza kuti saka zvichazoveiko kana kuri kunzi ndikafa. Vatezvara vangu vakanditi vana ava nekufamba kwenguva kana vava kuda, kana vakati vanenge vava kuda kuenda kunogara kumba kune hama dzavo ikoko kwaMutare, hanzi handifanire kuti ndinge ndichizovarambidza because havasi vana vangu, harisi dzinza rangu. Kana ndikaramba hanzi zvinokwanisa kuzotondinetsa because kunyange zvikanzi ndikaita maDNA vanobuda vari vangu, but hanzi mweya ndiwo wakakosha. Mweya unoti vana havasi vangu. Hanzi vanokwanisa kungotanga kana kuzongopenga vongoita vana vanenge vachingodzengerera nenyika, zvinenge zvisingazondibatsiri kana kubatsira ivo vana. Saka vakanditi kana nguva yazokwana mukwasha unofanira kuti unge uchivasunungura vana ava, kana vakati vanenge vachida kuzoenda kunogara pamusha pababa vavo. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi tine vana vedu avo vatakazvara inini nemudzimai wangu, but vana ava hanzi havasi vana vangu, vana vechikwambo ichocho. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatitaurei navo nezvayo nyaya zvekare iyi mucomment section. Makambozvinzwawo here kuti mukadzi anotonzi aita mwana nechikwambo? Hanzi kunyange mwana iyeye akanzi biologically anenge ari mwana wako, but hanzi anenge ari mwana wechikwambo. Yo, zvakangooma hazvo vedu we, because hanzi akaitwa mukadzi wechikwambo. Ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi handina hama dzakawanda muZimbabwe vakabva kuMalawi vabereki vavo. Ngatisanganei zvekare nezvimwe zvirongwa zvinotevera.